Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Regedzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mukoma makadii zvenyu? I've created a ghost account. Zita muchanditi Tino. I am a junior lawyer. Currently ndiri pama attachments. These are the law firm muno muHarare. Ndichangoshingirirawo zvangu kusvika ndapedza, but ndoda kuti ndige ndichizobuda muZim. I hope to go to America, but I have seen a lot of stuff. People, they are on survival mode muZim. I have always believed in justice. My dad, he was a lawyer, as well as my mom. So in the law, we are always taught to be a shield for the innocent. But Randaona, what I have seen during my time, it has shaken me. I feel as if I just need to speak. I hope that someone is going to hear my confession. If you are planning kutenga a residential stand muHarare, chitombo mira kutombo baya pause button, please just wait until zvinhu zvazoita stable maybe munyika. Nekuti stand ukaitenga muHarare, the chances of you losing, they are quite high. Kana kuine vanoziva chiya chinonzi chindege kana kuti chiaviator, that gambling thing, zvakangofanana nekutamba chindege. Kana uchitenga stand muHarare, unokwanisa kutengeserwa stand yekuti from the outside zvinhu zvose zvinenge zviri legit, paperwork legit, everything looking clean, and the seller iye anotokwanisa kunge aine a cancel letter or lease agreement kana ma-title deeds. But kana ukazoda kunyatsokuita tsvakirudzo chaidzo, unozoona kuti panenge pakafojerwa ma-documents. And the painful part that I have since discovered is that mamwe ma-title deeds awa vanenge vatori nawo echokwadi, but kuti ange achizochinjwa mazita ndopaunopinda busy, because vanotoshanda nevamwe vanhu vanoshanda kucancel, and zvimwe zvacho zvitori nepolitics mukati. I saw kuti kunyangwe zvikanzi umwe anenge ari weopposition asi anenge achitoshandidzana nevamwe vasiri veopposition, vanenge vachitongorova bhegi vari pamwe chete. Ndokusaka ndati it is like you are gambling. Mwari kana vakatongokunzwira tsitsi, vanokwanisa kuti unge uchingosangana maybe nemhuri inenge iri desperate, vanenge vachida kutotengesa stand kana kuti imba yavo zvechokwadi. But most of the times, especially kuma wetlands, unotengeserwa chinhu chisiri chemunhu. Many lawyers chinonyanya kurwadza, what I've discovered is that malawyer mazhinji muno muHarare, it is no longer about saving my clients, but vanotoshanda nevanhu avo vanonzi ma-land baron. Lawyer rako iwe uchizosara uchizotsvaka lawyer, anenge achitozivana nemunhu anenge akakutengesera stand. Chinenge chitori chigame chavanotoita, and anenge achidya kwauri, achitopota futi achitopiwa mari naland baron. Zvakafanana nekuti iwewe unonotenga stand kumunhu wekuti lawyer rako rinopota richitomboenda richitonorova mabrai naland baron wacho, unofungidzira kuti pane chakanaka chinobuda. It's obvious anongokusimbisa kuti aiwa stand everything zviri bo, and kana akupa advice iyoyo unotongopinda nemoyo, then ubva watongotenga stand. Some are the very people that you think will give you legal advice. Vanotogara newe pasi votokudza kutoti this deal is clean and even draft an agreement, but chavasingazokudzi in most of the times, zvandaona kubva zvandaenda pama-attachments, is that muHarare hamusisina land. Kutaura chokwadi, kana mukada kutarisa kuri kunzi kunenge kuchitengeserwa vanhu ma-stand, kunenge kuri kuma wetlands, the land that is not approved, or worse kuma wetlands ikoko.
and vanhu vazhinji havatonzwisisi kuti wetland zvinomboreva kuti kudii. Zvinoreva kuti kwaunenge watenga stand hakutotendedzwi kuti vanhu vange vachivaka ikoko, because kuma-wetland in time council inozoya ichizoita demolish mastructure iwawo and your investment will be gone. Chinongodzimba mwoyo ndechekuti vacho vemucouncil vanotodya, vanotoziva kutoti kwakati kuri kutengeswa mastand, ndokusaka musingavaoni vachiuya kuzomisa kutengeswa kwemastand iwavo. Like I have discovered kuti kune dzimwe nyika vanotoitawo ma-investigation kuti vacho vari kumbotengesa mastand ndivanani, but muHarare hakuna zvakadaro. Vanosiya vanhu vachitengeserwa mastand, then kana stand yatengwa vanhu vatengeserwa mastand, paya pamunenge mati mavaka apa vanenge vakamirira kuti makore ange achimbofamba. Saka kufambawo kwemakore vanhu vaya vanenge vakatengeserwa mastand vanenge vari excited, you see, vanenge vachiti sezvo tatova ne2-3 years kubva zvatakatengeserwa mastand, zvimagredhe zvichimbopotawo zvichimhanya muchivharwa-vharwa muchitoita sekunge mava kutogadzirirwa maroad. Saka pamunenge muchivaka imimi, vamwe vanhu vanenge vatokanganwa nezvazvo kuti kune mamwe mastand akambotengeswa 3 years ago. After 3-4 years vanobva vachizouya vobva vachizoita demolish mastand iwawo. Dzimba dzamunenge makavaka, vanenge vaitawo munyama vanenge vakatopedza kutovaka in those 4 years, dzimba dzobva dzachizoputswa, votangidza futi kutengesa mastand kuti one vanokwanisa kumbogara maybe about 2 years. Kuno umwe munhu it might sound as if it is a very long process, but kwavari you have to know kuti on a daily basis kune munhu anenge achitotenga stand muHarare. Saka vanondotoroteta kuti tamboputsa kwakati, vanotanga futi vovhura kumwe votanga kutengesa kumwe, dzimwe 3 years vachitengesa, then kuya uko kwavanenge vakambonotengesa vakatengesera vanhu mastand, vanhu vakazoputsirwa dzimba ikoko vanozodzoka futi after some time, zvekuti vanhu vanenge vachitoziva vanotoshamisika kuti vamwe vanhu futi vava kuuya kuzovaka. And chinongorwadza ndechekuti vanhu vari kudya, ndingangoti ndo haso rega rasara munyika rekuti rinotojigisa, sezvamunoziva kuti kunoita zvekukorokoza zvawandirwa, kwangosara iro riri haso rekutengesa mastand, and mastand anongoramba achingoroteta because zvine profit yako inenge yakawanda, because hazvina loss mukati kunze kwekungobhadhara vaunenge uchifanira kuti unge uchizobhadhara. And I was shocked and horrified pandakaita go through some files. What I discovered was that ndakaona imwe stand iyi ndakashamisika kuti yakatengeserwa vanhu 10 times kubva muna 2014. 10 vanhu vakatengeserwa that same piece of land, and each one of them aitova nemadocuments signed, stamped and sealed, and yet vose vakasvika pakutorerwa stand iyoyo. Corruption iri muHarare yakaoma, haasi maland baron nemafake agents, but kutori nemamwe macouncil officials avo vekuti madocuments anotoapproviwa under the table, and then madocuments anenge anzi atatumidzira madocuments they've been approved kucouncil, then they will be disapproved months later. And imimi hamuna zvamunomboziva because munongoragidzwa zvidhindo kunzi council yakaita approve, but later on kunenge kutori nemadocuments ekuti kunyange ukaenda kucourt panotoonekwa kutoti council yakazviramba kuti that stand it was not supposed to be allocated. Some stands are allowed to be serviced. Zviya zvekuti munotoona mastands achitoitwa service ne-an agency, but they will be declared illegal overnight because council ndiyo ine simba, and vanhu vanoita approve disapprove vatori heavily involved. Vamwe vacho vatori maland barons in secret, anenge aine hama yake inenge iri a land baron. Saka vanotoziva kutoti tikambochimhanya tichimhanyisa magredha tichiti tatarai muone kuti we are busy doing some service, uyai mutenge mastand, then overnight
zvobva zvatongonzi it is an illegal thing, and zvine politics mukati, munoziva inonzi deep politics. It does not matter kuti ndezve opposition kana kuti maland barons awa vatori nerimwe simba ende vanotochengetedzwa nevamwe vakuru vekuti munotoshamisika, ende kana kuri kunziwo vecouncil vamwe vaya vasingadi corruption, if they try to make, panongoitwa one phone call and everything is frozen, then suddenly the land is given out. Kazhinji mukatarisa munoona kuti nguva dzemaelection vanhu vakawanda vanowana mastands, but after that you lose your investment. Saka chandiunza pano neghost randauya pano naro ndichishandisa, ndoda kungoti vanhu vange vachiziva kana uchitenga stand, uri kuda stand muHarare, especially kana uri kudiaspora, chimbomira, hold on to your money, because nyaya yemastand iri kunetsa. You will be getting involved into a lot of problems. Unototengeserwa stand but you are not guaranteed 3, 4, 5 years down the line zvigreda zvinouya chete, because land muHarare hamuchina, and land yasiyana nebusiness rekuti unenge uchirima, zvekuti kana ukarima unoendesa zvinhu kumarket. Land is just that same piece of land that you will have. Saka vanongoramba vachingoita rotation, vachitengesera vanhu, vachiputsira vanhu, vachitengesera vanhu. Saka vazhinji havatozvizivi kuti zvinhu zvakadai zvinoitika. Ndinoseka hangu vazhinji pavanenge vachiti hey, unofanira kuenda kuna lawyer. Do you know kuti isusu kumaoffices kwedu kunotouya vanhu vamwe vanenge vakatobetserwa, ndisingatauri hangu nezita, nekampani yedu. Pane vamwe mai vakandirwadza vakachema vakati I am a widow after a house had been taken. All the documents were legal, and murungu akatosaina mamwe madocuments, but nyaya dzacho mukoma hakuna kwadzinozomboendeswa because vanhu vari kudya vose. I am not saying this as a lawyer, but as a Zimbabwean, do not rush to buy land in Harare right now. Kana wafunga kuvaka, consider hako kunovakira kumaruzeva. Zviri nani kunovakira kumaruzeva, because land in Harare hakuchina, and it is expensive, to tell you the truth, unless kana ukatotenga kuma suburbs, kekuti imba iyoyo inenge ine maparent deeds. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Thank you very much. Hanzi ichokwadi here kuti muHarare hamusisina land, hanzi land hamuchina, kunyange ukaona hanzi pasina dzimba, pasina kuvakwa, hanzi do not think kuti panhu ipapo hapana kutotengwa, hanzi panenge pakatotengwa nechekare, munongopatengeserwa, but hanzi overnight pane metsi dzinotongoitwa zvotongonzi it's illegal, zvinhu zvinenge zvakatombonzi approved, hanzi one document inozotongoti unapproved, dzimba dzotoputswa. But pakaipa, hanzi vanomirira kusvika up to 4 years, then zvigreda zvobva zvauya, then dzimba dzoputswa, 4 years later potengeswa futi, poseviswa, vanhu vovaka, poputswa. Hanzi kuri safe kumaruzeva. Munobvumirana nazvo here? Vanhu kutenga mastand muHarare handiti vanenge vachiitira kuti vange vachizosira vana dzimba dzekuti vanokwanisa kuzoisa maloja. Munozvionawo sei nhai muri yeZimbabwe? Harare iri that dangerous here pakutengwa kwemastand? Mune organization yamunozivawo here, like a company yekuti inotengesa malegit stands? If so, you can tell us, mungava muri mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu? Zita rangu muchanditi Tawanda, ndine makore 51 years ekuberekwa. Ndikurarama ndiri kuno kukumiri kwemakungwa. Ndinogara munonzi Birmingham in the United Kingdom. I am a pastor and ndinototungamirira sangano. Church yedu yakatangira kuZimbabwe, ndikabva ndachizonzi ndinge ndichizouya kunoko. Ndakaenda kuBible school after
ndabva kujeri. Vazhinji havatozvizivi kuti ndakatombonogara mujeri kwenguva yakareba. Ndakazonziwo nevamwe vakuru vemuchechi, usaramba uchipa testimony iyoyo nekuti vanhu vanozotiza muchechi nekukutya. Mushure mekunge ndapiwa rimwe sangano apo pandainge ndichiri kuzimu, saka ndakati ndapiwa sangano iroro randainge ndotungamirira soon after Bible school, then ndokubva ndachizoudza vatendi zvose zvakaitika kusvika ndichizoponda murume uyo wandakabata ari pamusoro pemukadzi wangu. And I had discovered kuti vana vatainge takaita vari vaviri vose vainge vasiri vangu, vainge vari vake. Murume iyeye akatondikumbira ruregerero, tikatoendesana mumatare edzimhosva, but takatongwa kwachief ndikatoripiwa. But ndakazomubata ari pamusoro pemudzimai wangu, ndikabva ndachizobatwawo nehasha kwava kubva ndachizomuponda, ndikabva ndachizosungwa. Saka ndaigara ndichingotaura nyaya iyoyo, ndichingoudza vanhu kuti ndo zvakaitika. Saka vatendi vemuchechi vakatanga kusauya kuchechi neuwandu hwavo, nekuti ndainge ndichionekwa semhondi uye zvekare nemweya wekunzi kana ukauraya unenge uine mweya wengozi. Saka vakuru vemuchechi vakabva vachizonditi usaramba uchingopa that testimony nekuti havasi vose vanhu vanozvinzwisisa. Nyaya yandiunza pano ndine confusion mumwoyo, ndinomboedzawo kunamata. Ndakanamatirwawo nemamwe mapastors vanoziva nyaya iyi, vamwe vanoisiva in secret, but vakazongosvikawo pakuita give up. Every 31st of December apo pandakaponda murume uyu, ndinomuona anouya kwandiri achindishungurudza. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutomboita sekunge munhu ava kurasika njere. Izvi zvakaitika mukomanashi apo pandakamubata murume iyeye apo paainge aine mukadzi wangu, ndikabatikana zvakanyanya kusvika ndichizoluza temper ndikazomuuraya. Murume uyu ndakamuuraya mainge muri mugore ra2003 makaremo muHarare. Saka ndakabatikana because nemudzimai tainge tatobva kumusha, nyaya yainge yakatotongwa. Ndikati mudzimai ndichiri kumuda, tainge tichiri takatomirira kuti mombe dzinge dzichizotinhwa, dzinge dzichizounzwa kumusha kwedu sezvo ainge aine mombe. But pandakadzoka nemudzimai muHarare ndipo pandakabuda ndichiti ndikumboenda kumabhinda uko kwangu. Ndikabva ndachizodzoka, ndikabva ndachizoona murume iyeye ainge ari pamusoro pemudzimai wangu. Makore acho iwawo ndainge ndichinwa doro, ndakangosvika nekungomubaya. Same time ndakatobva pamba ndiine banga randainge ndakatenga, because ndaingonzwa kuti nhasi ndinofanira kuti ndige ndichibaya munhu, because ndaiti kana ndikatarisa mukadzi ndainzwa hasha. Ndaiti ndikatarisa vana, even though vana tainge tavasiya kumusha, ndainge ndichingonzwa hasha, but ndainge ndisingadi kuuraya ari mudzimai. Saka after ndamubaya hapana kana kumbotora nguva yakareba ndokubva ndachizosungwa, nekuti kana kutiza handina kutiza, mukadzi ndiye akatotiza akandisiya ndakagaramo mumba. Apa murume wandainge ndabaya ainge akangorara po pamubhedha, uye zvekare nebanga ndakangorisiya rakangobayirira paari mudumbu rake. Mubhedha wose wakazara neropa. Ndakangogara pasi ndikatanga kupedzisa chibhodhoro chechibuku chandainge ndakabata ndichinwa. Saka vanhu vakauya nemapurisa, ndikasungwa, ndikabva ndachizoendeswa kuchikurubhi uko kwandakanogara kwenguva yakareba. Hama dzangu dzose dzakandikanganwa, hakuna kana akauya kuzondiona. Ndakazotobuda amai vangu vashayika. Ndakataura chokwadiwo pamberi pajaji, handina kana kunyepa. Zvose zvakaitika pandakatanga kuzviziva kuti mudzimai wangu ari kundihurira, ndichizoita tsvakurudzo dzangu ndichizomubata, akazotanga kuchema akandiudza kuti vana vainge vasiri vangu. Ndikaendawo kwasabhuku, tikazoenda kwachifu, ndikazomuregerera mudzimai wangu nekuti ndainge ndichimuda, asi akaramba achingodanana nechikomba chake. Saka ndakapiwa makore mujeri
asi ndiri mujeri ndakazosangana nevamwe vamufundisi avo vaiuya vachitiparidzira. Saka one day mukoma ndo pandakabva ndachizovaudza nyaya yangu kuti gore kana rava kunopera musi wazvakaitika apo pandakaponda murume iyeye musi wa31 airamba achingodzoka kwandiri, vakatanga kundinamatira. Saka pane pakazonzi general pardon, ndo pandakabva ndachizobudawo mujeri. Ndakatoshamisika kuti ndainge ndiripo palist revanhu avo vainge vachinzi vainge vapiwa presidential pardon. Ndabuda mujeri ndakabva ndachizotanga kuparidza, and I was also being trained as a care worker. Ndakabatsirwa nevanhu vemuchurch because pastor ivavo ndeve kuchurch uko kwandainge ndava kunamata. Saka soon after I was released ndakabva ndachizotanga kugara pamba pavo, and I started preaching and I became a full-time pastor. Saka vanhu vanoti ndini chipo kana ndikaparidza vanhu vazhinji vanotanga kuchema, but in secret mukoma ndiri kutambudzwa nemhepo yemufi, nekuti murume uyo wandichati Tendai wandakaponda ndamubata aine mudzimai wangu anouya kwandiri anenge akazara neropa. Chinondivhundutsa pavision yacho iyoyo ndinomubaya. Maurayiro awo andakamuita each and every year paanodzoka kwandiri ndinomuuraya zvekare, ende zvinoramba zvichingoitika kusvika kunze kwaidza. Zvisinei nekuti ndinenge ndakagara panze kana kuti ndakagara mumba ndakarara ndisina kurara, hunongoti kana hwava usiku vision yacho inobva yatanga. Ndinenge ndiri kubhawa kudaro, ndipo pandinotanga kufunga kuti asi mukadzi wangu anondijairira ari kundihurira. Ndinobva ndatoona banga riya iro randakatenga rainge riri bakatwa, ndinobva ndatotanga kutorirodza because ndainge ndiine faira randainge ndiinaro musi iwoyo, randainge ndatotora pamwe pakaworkshop keumwe uyo ainge ari bhururu wangu. Ainge aine kaworkshop kake, saka pakaworkshop pake ipapo ainge aine mafaira awo aishandisa pakunogadzira machubhu. Saka ndakabva ndachizoba, ndakati ndava kubhawa ndo pandakatanga kurodza banga rangu. Saka pose apo pandinoita mavisions acho iwawo ndinenge ndichitozviona nditori kubhawa. Vanhu vainge varimo mubhawa musi iwoyo ndinenge ndichitovaona vachitotamba. Vamwe vakadzi vaya vemumabhawa vanenge vachitouya kwandiri vachitotaura neni vachida kuti ndinge ndichivakecha, ndichiramba ndiri bhizi ndichingorodza banga rangu. Then kana ndazokuvara manje, because ipapo zvakatoitika kuti pandairodza banga ndakazvicheka paruoko rwangu. Chironda ichocho chakaita makore nemakore chisingapori, kunyange pandakasungwa, because ndakazvicheka pandainge ndiri kubhawa. Pandakaona ndazvicheka, pandakangoona ropa, ndakangonzwa sekunge ndagarwa kwava kusimuka ndikatanga kufamba ndichienda kumba. Hana yangu yairova because ndakaita sekunge ndatiudzwa kutoti mukadzi wangu ane chikomba chake. Saka ndinotofamba semafambiro andakaita iwawo. Then ndobva ndatosvika mba, ndobva ndatoona kuti mukadzi wangu ane chikomba, ndichitobaya chikomba ichocho. Zvinenge zviita sekunge zviri kutoitika in real life pandinenge ndichimubaya, but it will be like a vision. Kana ndamubaya zvinotanga futi kuitika after ndasungwa. Ndinotanga futi kuzviona ndichibva pamba ndodarika nepaworkshop pefriend yangu, ndotora faira rake ndorihwandisa mujaketi, ndoenda ndotanga kurodza banga rangu ndakagara mubhawa, ndikazvicheka. Ndobva ndachizotanga kufamba futi ndichidzokera kumba ndomubaya kusvika kunze kwachena. Ndinenge ndichingoramba ndichingoona that same vision, ndichingorwadziwa, ndichingonetswa nechipoko chake murume iyeye. Saka ndakamboedza kunamatirwa nemapastors nemaoverseers akasiyana siyana vanoziva secret iyi, but I think vakazongoitawo pakungoita give up, because ndaiti kana ndikatumidzirawo maprayer request ndainge ndisinganyatsokuwana
mhinduro yakanaka kusvika one day ndazodaidzwa kumba kwevamwe pastor ndikasvika kwainge kuine maelders nemaoverseers vaiziva nyaya iyoyo, ndikanzi ndainge ndisingachafaniri kuramba ndichingopa that same testimony nekuti zvinovhundutsa. Vamwe vatendi vainge vava kubva pabranch redu vava kuenda kune mamwe mabranch nekuda kwekuti vainge vava kunditya kuti ndiri mhondi ende ndiri kuramba ndichiona chipoko, zvinoreva kuti ndine mweya wengozi. Saka vanhu vainge vava kusauya kuchechi. Saka kubva ipapo kuzosvika ndichizouya kunoku kumhiri kwemakungwa, hakuna anozviziva kuti ndo zvandakaita izvi. Ndakatonzi ndinge ndichiramba umwe musikana wandainge ndichida kuroora because aizviziva, ndikazotora umwe mukadzi asingazvizivi kuti this is what I did. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Hanzi handizivi kuti zvichapera zvaita sei. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vamufundisi ava mucomment section. What a sad story. Asi hanzi ndinongoramba ndichinamata, ndiri kuramba ndichingoshingirira. Hanzi ndine tarisiro yekuti zvichanaka chete. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story as hidden identity. Ndiri muZimbabwe uye zvekare ndiri kurarama ndiri muno munyika yevatorwa yeSouth Africa. Ndine nyaya yangu yandiinayo, ndiri kutsvakawo rubetsero. Zvaiitika mukukura kwedu mukoma ngezvekudai. Ndainge ndichibatwa chibharo nabanguru nababa vangu vakazorara neni pamusoro peguva raamai vangu. Saka ndiri kunzi ndine mweya uyo unonditeverera uri mweya wechikwambo. Handizivi kana muine muprofita wamunoziva ari around Durban. Ndava kudawo kuroorwa, but murume wose wandinenge ndiinaye anozongosvika pakundiramba, ende vamwe vanozotopiwa zviprofita zvokuti munhu wauinaye ndiye ari kukonzeresa kuti unge uchizova nemunyama se wawava nawo pari zvino. Saka mukukura kwangu ndaifamba nabanguru nababa naamai guru nevana vavo tichitengesa muchitima. Taiti kana tikakwira muHarare totanga kutengesa kusvika kwaMutare, tombogara kwaMutare tichitengesa tozodzoka zvekare. Saka banguru vakazonotora mushonga, vaiva vaine tsanga iyo yavaifamba nayo. Tsanga iyoyo mukoma ndiyo yaiita kuti business rifambe zvakanaka. Saka vakazokanganisa mhiko, vakaudzwa kuti vaifanira kuti vange vachizorara nevana vavo vasikana. Vakarara navo vose, vakazotanga kurara neni futi. Baba vangu vakazopinda mazviri vakazorara neni. Saka tose mukoma ndikangoti inini kwandiri zvinenge zvitori wese, but vasikana vose vekudzinza rekwedu hakuna akakwanisa kuvaka musha. Ndo nyaya yandikunza pano. Iko zvinozvi ndanga ndiine munhu wandanga ndichidanana naye, even though he was not married mukoma. Ndaitotarisira kuti tichange tichizovaka chinhu tiri pamwe chete, but izvezvi kutaura kudai akatonditiza akatoenda kuZimbabwe, ende ndakatonzwa kuti ari kutoda kutoroora. Ndakachema zvisingaiti pandakaudzwa nasisi vake kuti that is what he has told us, kuti afunga kuroora musikana wezera rechidiki. Akati inini ndiri chembere yadambiswa neJoni plus ndine vana nechekare. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Ndikudawo mubetseri, kana muine vanhu vamunoziva vanobatsira vari muDurban, ndinokwanisa kuenda kunenge kuine munhu iyeye as long as muri muno muDurban. Ndinoshungurudzika mukoma kana ndikatanga kufunga zvakaitika, kubatwa chibharo nabanguru, baba vako vozokubata zvikari chibharo vakakurarisa pamusoro peguva. It is not an easy thing. Nditori munhu ane trauma, kungoti handina hangu mari. Dai ndainge ndiine mari ndaitoda kutoenda kuri kucounseling ndimbonotaura even nemadoctors, ndinyatsokunzwa kuti
dambudziko rinokonzeresa zvekare kuti ndinge ndichiita dry panguva yemutambo webonde inhau yekuti ndakarepwa here kana kuti ndo zvandiri, because ndinotosvika pakutokuvara kana ndiine murume ndinoshaya mafeelings zvamuchose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti vari kuDurban. Kana muri kuDurban, you can tell us mucomment section kuti kana kuine sowe ramunoziva rinobatsira sezvavari kutaura kuti vari kuda kubetserwa nevanhu vanoprofita vari vekumasowe. So you can write mucomment section vange vachizotora information iyoyo. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava.